President wekusvanda ndiye mumwe wamuza ndo wakumene opposition vari kufambira nawo dzemaprotest. Toona kuti anofambisa nawo yake kuna Cyril Ramaphosa. Pane mashoko anouya aiwapindura vakomana vekuSouth Africa achiti aiwa chimbouyai mumbogadzirisa dispute iri munyika medu. Sanapinda mashoko anobuda toka na President wekusvanda nobva subscribe like turn on the bell icon. Anoenda aiwa pahendo yaCyril Ramaphosa onyera achiti please discuss the prevailing situation in Zimbabwe vis-a-vis the forthcoming SADC summit. Changing the venue or postponing the event is still possible. Otherwise, when you come to Harare, you will lay a carpet of dead bodies to welcome you. Thank you, Cyril Ramaphosa. Anoinyora achiudza Cyril Ramaphosa chiti aya vakomanaka mukana uchiripo wekuti aiwa mupostpone the summit kana muchinje the venue. Nokuda kwokuti munyika yeZimbabwe panapa pane nhari kutaurwa nevanhu iri kunzi the red carpet mukaipa uchemeni kana kuti idi munangawo acha spread the red carpet awa yetorture abductions neropa revanhu. Ndo nhau yari panapa achitaura achiti we will lay a carpet of dead bodies to welcome you. Chiti muchawelkamwa netorture, muchawelkamwa nezvinhu zvakawanda. Vanozvitaura vachiadresa nhau yavo aiwa yemaprotest vachiti aiwa toda kuti tiratidzire unoti tikuona kuti mamusi kwanisa kuti abatsira kana kuti apresentera maissues edu maproblem atosangana nawo munyika medu yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake pinda mucomment section medu. Musangano subscribe like turn on the bell icon.